Yatongwa mukadzi akupema achitiye ndoda kuti murume wangu amekuvhandaraisa zvinhu zvatakashanda tese anotengesa mombe achinena girlfriend. Ndo imwe nyaya yakasvika ndandombudze vakaipa tikati unogara zvakanaka mugere zvakanaka taura tizvi kudzogere kumba murume akakwanisa kuita bonde nenekahwani atouya atobva munhu akwasiya mukadzi wake kumamadzibako wake vadzoka mubabva atona mubani paakakwanisa kuita bonde atojinga mukadzi wake mudiki ipapa so akatoita zvinhu zvisa akaenda akakrepa nyaya akanditi zvoni inini ndikushungurudza vana akafonera vanhu vekushamba kuti akushungurudza vana vanogara vega ukuzvibikira uchizvivashira munhu uye akanzi anouya muswesandi sandi ndaswera ndakagara anosvika nditaura mai zouya nesungwa ndati ahohorai murume bvazoya kumba kwangu auya kumba kwangu bvasvika ina akandisvika ndisipo ndatoshedzwa pemuvhano wake unodzi rokadhiya ndasvika kwarokadhiya kuenda asvikira rokadhiya chinetsana nemwana wake abata mameseji mufoni vanda mwana wangu auya ikoko ndasi haana bvanditi ahoraito unobva ndainamba kwavo ndasvika mba kwavo ndikasvikira murume asati huri padhoo pamba pangu ine havana chihuri kandataako alisa isachihuri padhoo ndiyananga andibaba vandati hoko vaenda kubanza hamino kwavaenda vandasvika 5 ndada kuiasheva asvika murume asvika kudaro ndopaadatiundati handandaenda pamaiza vanzi kana ungoenda kwamaizi ndakwadzokera kwamaizi kokonorara ikoko vandati wow popamba peswa nani chihuri vandaramba pendakagara panze vanzi amuba maupinde zvishobva tagara panze tagara kudai vafonera sekuru kaari vamwe sekuru vafonera vamwe baba omuraini wasvika vobabvadataura nyaya yavo vandati inini nyaya yakataurwa kutasa nyaya yedu sisi tori kwamamba tingangoramba tichingotongana everyday vanhu vaibva vasungwa vaenda kudaro murume ndopa akasungwa vapinda neni mumba vasvika mumba vatanga kutikisa vatanga kutibata vandati koiwewe unondida kudai apa vakundiunganidzira vanhu unodarire kudaro murume vatanga kutibata murume vatani ndapendere kumukadzi wangu izvezvi vandati kowandibatirei iwewe sawandibatire kana uchina mukadzi wangu uchisiya zvevandirara nekuti wandibata iwewe murume varamba vatini handite izvozvo vasiya vavhara madhoo vandamiteramba kwomukadzi wake vandasvikamba kwomukadzi wake vandabata dhoo vandati kudai kwakwalisi muyepuni kana musingada kubuda iwe mukadzi wechindipa hembe dzemurume unenge nadzo kumwe noti hembe dzokuti ndakadzitenga murume wendopa akarangana nomukadzi wake vaenda kupolisi obvasvika kupolisi obva mhangara nyaya manje vandafonera nomupurisa vanzi zvikaisa vakudiwa masande manheru murume bvavaiva timukudiwa kumadziro polisi vandati ndikumbirawo nhambo dzemupurisa wachakuita se akundida vanditaiwa nhamba ine handikupenga unotsvaga kupolisi vandati hohoraiti vandasumuka vandaenda kumba kwamai vangu handina mari handina chiyo vandazofonera nemapurisa akosvikaisa vauri kuto vandati ndirikumba vanditikuda kuno kumadziro polisi vandati hohoraiti vandati asi handina mari vanzi aiwakwira murume anokubhadhara vandati murume havanze kundibhadhara nokuti mwana wandinaye chaichai hana mapamba ane 3 months hana pamba mupurisa bvati akwira uya vandotanga mari vandaenda mumadziva ndasvika mumadziva uya anga atobvisa dhoketi nemukadzi wake vandasvika kumadziva vandataurwa nyaya iye vanzi akoiva vakasvika mumba kwomukadzi ndikwaubata dhoketi vandati chokwadi zvekuzvoguma nekuti ndandatera murumewo vanzi hauraiti saka pane pakuiwe nemukadzi wavhurisa dhoketi tatsanangura nyaya yemapurisa murume akasvika kutukwa nemapurisa akanzi saka iwo akushungurudza mukadzi uyu nekuda kwemukadzi uyo usina mwana naye ndofunga murume akuchengeta mukadzi uyu nemwana wake vadaro paataudzana namapurisa mapurisa ndopakazokuti iwe uchimupa mukadzi uchitengera mwana wemapamba nemahewu kuti mukadzi uyu nekuti wavhurisa kudhara dhoketi akuenda kudharweni musangana koti kudharweni ndati ahohoraiti vatasara pari uye vabure nemukadzi wake vaenda vakatozodzoka zora kudoko vasvika bhanzoni vataura nemapurisa bhanzoni amai avo ndavachikumbira mainini avaregirei kuti wasunungurwe tidzokere nawo kumba ndinobva ndati kuvhurisa kwawakaita dhoketi zvakakwana zvakaita se zvakadaro nomuchienda kumba zvenyendai bva ndarara kumadziva nemwana wangu handina chari handina zambia ndofuka ndangora ndakangoputira mwana nechari inini handina zambia ndingana ndizvo bva ndarara kumadziva mangwana bvanzi mukadzi wako ateri kukoti nokuti uyo akazoshandisa mukadzi wake kuvhurisa dhoketi uyo tanga hamo mukati menyaya vandaenda ndarweni vanzi mukadzi anotera ndarweni handakwanisa kutera ndakabva mandi kusvika friday ndifambira nyaya mukadzi wake asingateri kudharweni vanzi iwewe zvawati wakaenda mumba kwako uchiputira dhori kuita $20 $500 vandati ahoraiti vanzi mari yedu kuida musi wa 16 vandati azvisaba ndataenda se chakaipa ndofunga mapurisa ekudharweni ndoandipa chikafu
ndaita sei murume aifona aita sei ndadzokera kumba ndagara kumba ndasvikira kumba ndakasiya chigubhu chefuyo chakadai chepetrol chokuti chekese huyu ndasvikira chese atengesa izvezvo akupota achiisa imwe petrol mumudhudhudhu achitakura vanhu achibaira kuti nemudududu womunin'ina wake inini kana dhora kana chine vanandi kupolisi kwandoko akatozoudzwa kuti titengera mukadzi uisipo ndokakatengera tukejeseso nemapamba akupfeka mwana wakari panze zvinhu zvese kubva tibve pano hazvinachenja akasvika kupwanya tv yangu murumo nenhau chete ngondishungurudza ende pari papantaura kuti iwo wakarwadza unogona kuzviuraya kana usazviuraya inondisiya ndiripo ndadaro ndodzoka kudharu yendi tasvika pamba bharindaamara kune nhamo zvaenda kunhamo ndadzoka manhero acho murume bharongeza zvinhu zvake zvese nemukadzi wevha aenda huku nehuku dzangu dzese dzimwe dzacho akatipa mbuya vakadzi wasekuru womukadzi wake anonzi amai mukonzo dzanzi waisiwa ndichaparira ndakambonyoresa kuno huku dze dzakazopiwa namajeska padzaenda mba kwamajeska ipapo sakatakura dzese nhiyo nehembe dzake zvese apa achisipo pamba kumba kwomukadzi uye kuparadzana kumira mombe haana kumira kubopa ndofunga pai makati kumbe nemogara achingoita mari cho nemombe dzodzana kumira achitsvaga mari nemukadzi wake wacho nokurarama nemukadzi anokurova here kana ari kana ari kumba apa hachandirova nekuti akuita zvinhu zvake nemukadzi wake achingondirwadzisa chete bonda akapedzisira kuparirwa bonda akatondipa pakafa kwake svondo rapera kahwanikako anotiza mukadzi kunhamo ndopakapedza ndipa bonde handipe bondo ende uyu ndotombozva kuti anongouya unga zvezvo ungoti ndauya unoona vana achibvaita se adzokera mwana chacho kuti tiwane muriwo chano kuti tidye pamota hatina zvinhu zvese angotuta achienda nemukadzi wake inini handina kuramba chipari ndakachigamuchira ndikati kana warora uda sonoizi inopera pai mumba bhati ndakatoona kuti noizi yaina kutozopera svika nanhasi mari 12,000 anayo nasina kutengesa mombe nasina atora petrol yacho fertilizer yatakatenga akaisa mumaraini anakuya mumba chibage chatakatenga kuti ndiwane sadza newane ndofunga ndaikohwa 9 tons ndetovarira 10 tons nemunhu ezvinoda kohwa 3 masaga chibage ndatenga chibage chesadza ndiko ndachiwembaji uye aichaziva kuti chichiripo here kana kuti akachitengesa here nokuti mari yachakapa mukoma wake wari munhu mukoma muri ipapa mari yedare atidare handibhadhare dare afurana nomukadzi wake ndakataanzwa ndiri mutoireti akati dare handibhadhareti iye akabhadhara dare zvakakwana zvakadaro mukoma muri yeah. Why not, ma'am? This way. Aku bapa. Semoga tuh ni bapa. Urung kau penyu kurang mana? Kune chi chama kasenza ni murumo. Takatenga mombe ko. Miro amboka simuka yo. Wati? Takatenga mombe ko. Pamba nembudzi kwasara 2 akatengesa dzimwe 4 takatenga maise wengoro nomwesaka maisa mombe ndodzasara nemhoro ratakatirisa mombe kwasara ngani mombe kune 11 kwira nane pfuma iwe mambo ndiri mwachiri vandatoka because future mambira yakaita ndeyekuti mwana uyu anogara asi pabva paanogara paanofira nomurume wake saka zvinoitika ndezvokuti vari kumuseedzesa ava muri 1 2 anofana enda kukoti atore protection order achirengedzwa nomutemo wenyika iwo mufana enda kukoti pano zvinhu zvese zvamakashanda kuti zvive zvakanaka zvoda kushewa pakati nopakati ogara nezvako uyo ogara nezvake nomukadzi wake vazvinzwa saka ndiri kupai vanhu vachasheya basa vakomana vari panze mondiofidza kana anamusuka vapinda muno vanosheya zvinhu izvi vanotosheya pavanosheya pamombe 11 obvious iwe unokwira dare uchapiwa mombe 2 wazvidzwa for the meantime dzimwe dzacho dzosheyiwa ndinofanira nyaya dzinozondiwandira dzobva dzaitwa saizvo hapana chatinotombobvunza kune vanhu because zvimwe zvacho haungatiwe unosungisa munhu ende iweyo chanda imi mtubudai panze ngobudai panze ndotaura nebaba mukuru ngobinda ndotaura nababa mukuru kudai panze chakamira vasatokuda pano ndanzwa mukadzi ari kuti ane mari yakapiwa pane mari yakapiwa pamukuru vasitokuda pano no
chandakabudira padzana kuda kuti nyaya idzodzo ndinoda kuti dzizotaurwa. Ndine nyaya zvazvinoita kana munhu akuda panze tamutoenda kugadzirisa panze akasaziva patatangira nopatamirira azvide zvakanaka zvizvi zvinoda kuti zvibude munhu wada kunyanya kutaura naye kugara pakata zvaunoona kudai so munhu wese akazvaradza zvimwe zvacho kana uri baba mukuru rongeka nyaya idzi hadzinaona kadzirikitika zviri raiti here vanhu padzichitanga nangu ndakagara handisi madziri ndiri kubvunza kuti zviri raitiwo here dzimwe nyaya ndedzekunyepa idzi aiwa ka moja iwe teera kunzwe zvaunoita izvi anovana mukadzi munowana vangarikona ane 4 zvaari kutaura ari kupenga pikura mubvunzo dati ari kupenga here ndedzekuwedzera rega ndikutaura uyo ndiani akamiramo ava ndatezvara vanopenga here chinoitira changa handikatara kupenga asi nyaya zvezvi pindura mubvunzo dati vanopenga here handisingazivo kuti baba mukuru tichamupa marose ako kugadzirisa nyaya saka vausingapinde kaira kuti handina chandoziva iwewo ukangofanana nemunhu anonzi chimunzwa mundove chinenge chibayako chido zvaukuita kuparadza mushovana nomaitika azvo zvinozvisinei ngokuti akupanze chakushedzai kuda akupanze chakushedzai chakushedzai right next iwewe tezvara